zimota rinenge rapta Bishop wedu pavanofamba zvavo vaine kamota kadiki vatumbarara vapeiwo mota zimota rinenge rapta Bishop wedu pavanofamba zvavo vaine kamota kadiki vatumbarara vapeiwo mota zimota rinenge rapta pazvikoro chedu tiri kutambura shefu tivakire iwo Zimbabwe muri kuzviona sei oh shall remain yours truly Mr. One blow foolish government yeah me raspi urumende yemageva akatumira mbava urumende yemageva tiri kutongwa netsotsi yemesonuri geva takatumira mbava geva matsotsi urumende yembava tiri kutongwa negeva mbava tsotsi takatumira from bad to worse tichiva kuna baba bona unogona ona kana vakambomakisa this time vazomakisa kana vakambonyadzisa this time vazonyadzisa kusvika pekupedzisira. Mapostori handiziva hangu kuti chii chiri kukunetsai vanhu vanopinda chechi yepostori. Mambonyanyotambura zvaita sei muri mega kudaro. Idzo mota chiko chimbori what's so special about a car. Chimbondiudza iwo mota yekuti unogona kutongoipiwa nhasi kana kuitenga nhasi wotorovera. Chii chaita kuti musvike pakudaro naimi mapostori. Chimbondiudza iwo kuti nyika kana yazara nevanhu vane pfungwa dzakabonyoka kudai so dzinongofunga mota, tiri kuenda kupi? Nyika kana yazara nevanhu vakaita semapostori, hapana kwatiri kuenda. Hapana kana change yatiri kutarisira kuti inge ichiwanikwa ichivepo munyika yeZimbabwe, as long as we still have people with this kind of mentality, people who think like this. Ndine video randoda kuti ndikuratidzei, but before I show you the video, I want to read you the caption yaiswa neCrime Watch Zimbabwe. Big up to Crime Watch Zimbabwe, vakomana vari kubata basa and havasi kudzokera kumashure. Ndasarenda zvangweni. Zita rangu ndonzi DJ Oli. The name of the platform is Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuda sei nokurumza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nyaya yangu nde iyo iri apo. Zvikanzi watch members of the Mugodi Apostolic Church in Wedza were recording singing a song asking presidential advisor Paul Tungwarara to gift their bishop Washington Mugodi a big car such as a Ford Raptor, saying a small car does not suit him. They also appealed to Tungwarara to help improve the buildings at their school. The group was singing while holding placards in support of Constitutional Amendment Bill number 3. Ngativanzwei vachiimba mapostori aya. Zimota rinenge rapta Bishop wedu pavanofamba zvavo vaine kamota kadiki vatumbarara vapeiwo mota zimota rinenge rapta
Bishopu zedu pavanofamba zvavo vane kamota kadiki diki vatumbarara vapewo mota zimota rinenge rapta pazvikoro chetu tiri kutambura shefu tivakire iwo chikoro chakanaka pazvikoro chetu tiri kutambura shefu tivakire iwo chikoro chakanaka bishopu vedu pavanofamba zvavo vane kamota kadiki zvatauya nazvo tine zvichemo zvatauya nazvo tine zvichemo zvatauya nazvo Ndofunga mudhara God kwavanenge vari vachitiona tichiita masaramusi ese akadai so aya, vanenge vakangotarisa zvavo vachiseka, vachifa zvavo nekuseka. Isusu vana vedu ndo vanoimbiswa, hanzvadzi dzedu ndo dzinoimbiswa kubatsira kupemhera umwe munhu mota. Ivo vana vavo hamusati mambovaona kuTop Soup for ED, hamusati mambovaona kuYoung Women for ED, kuAma2K for ED. Recently, mwana wa Paul Tungwarara akauya kuSouth Africa with 18,000 US, akaita shopping for a weekend, akakwira ndege akadzokera kumba. Mazuva apfuura yaya anga nebirthday yakatena 18, akatengerwa imba kuBorodale nababa wacho. Imari dzipi idzi dzavari kushandisa? Dziri kumbobva kupi? Vari kumbobhadharwa mari kugovernment kwavari kushandira? Imari mubvunzo toda kumboziva. Temba Muliswa akauya akataura kuti ngatimboitai lifestyle audit, timbotanga naGeneral Chiwenga. General Chiwenga wakapinda mubako, zvinongoratidza kuti imbavha vaiba imari dzekuba dzese dzavanadzo hadzina trace. Toenda kuna Tungwarara uyu aripo uyu. Ko iye Muliswa wacho adi kuti ngatimboitai lifestyle audit, tangai neni muone kuti maassets angu ndakamawana kupi. Ndo pandokuudza pepe kuti imbavha vanhu vese vari kuzano PF vaya. Ipfambi vanhu vese vari kuzano PF vaya. Chihure chega chega ndo chakazara ikokoko. Nyaya dzekinyoto ndo dzinenge dzichingozikanwa, ndo dzinenge dzichingoitwa chete kumusangano wezano PF. But this is a highest level of disappointment, embarrassment yaitwa nemapostori iyi. Nzara yakaoma, nzara haina kuita sei, haina kunaka. Let's just see if we can see one or two comments ari apo. Zvikanzi OMG, they are chanting and stuff. Yeah, pakaipa. Vakariesa, hakuriesa wanga vakariesa, vakasonga rikuzikanwa. Zvikanzi, how do I un-Zimbabwe myself naimi? Chii chakadaro? Pashata. No man. Uya akuda kutozviramba, uya akuda kutodenounce Zimbabwean citizenship kuti aiwa handichada zvangu. Kana zvakudai so mawani zvekutodaro. Anzi the church. Iyo hakusi kunyeba, church yemuZimbabwe ndo zvayaita iyo. Let me just touch on the churches and then ndobva ndabvisika zvangu panapa. Church yemuZimbabwe yadai so ukaona, ndakambozvitaura in the previous video, mufundisi
wekuchechi kwako achisapota bill number 3, ukaona mufundisi wekuchechi kwako achisapota vamunangagwa, prophet vekuchechi kwako vachisapota ZANU-PF, woziva kuti havasi vanhu vaMwari, havana chaMwari kana 1 chiri mavari. Unosapota sei ZANU-PF nevanhu vairi kushungurudza, vanhu vayakauraya, vanhu vakatsakatika pamusoro peZANU-PF, womira wotaura Mwari musame line neZANU-PF. Vakomana, inzwaiwo kutya, hana dzenyu ngadzirove, vhundukaiwo kana muchienda kumachechi aya. Inzwaiwo kupindwa nechando, chechi yaora zvisingaite, chechi hamusisina muZimbabwe. They are all fake people. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi, zvinhu zvinonzwisa tsitsi, kuti unoona thousands and thousands of people vachiti tiri kuenda kumachechi, ana papa ava vekunyepa. Ma1 aya. But zvisinei, isi tinongoya nazvo sezvazviri, tokupakurirai zvakwauri kufuga kana kuwarira. As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.